masikati nemumaneru bila kupupura nguwa yekucheka tichafara neku unza misumbu tichafara neku unza misumbu tichafara neku unza misumbu chara Mungu jeka chara pane pute usachema kore basara Jesu basari chapera minda ichachekwa tichafara neku unza misumbu tichafara neku unza misumbu tichafara neku unza misumbu yenda nekuchema chara kuna tenzi kana nekushaya kufadza kwedu kuti talipedza achachingamiza tichafara neku unza misumbu tichafara neku unza misumbu tichafara neku unza misumbu. Pamchinjiko pane upenyu Jesu atimitarise pasine fuma ngezvenando pamberindo wona zvakanaka mune upenyu mukutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari apo ndakamutarisa Jesu iye akanyemwerera kuti ava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari
mukomo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo simanditenga dawa wenyu narini ngayipute mwenye yeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo
Kristo anoda Ngatinamatewa na Mwari. Tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tiwane kupinda mukati meshoko renyu. Dai mwoyo wenyu mutsvene atibatsira kunzwisisa apo pachataurwa shoko renyu. Dai matibatsira Jehovha tagotendeuka kubva mukati mezvivi, tigorarama upenyu hunokufadzai hwakachena husina chitema. Titungamirire Jehovha, mushandise mutauri nenzira inokufadzai. Tonamata nemuzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. It is good to be here. Muskudavira kandidzokorodze zvishoma. It is good to be here. It's wonderful to be here. Tinotenda nerukoko rwatakapiwa. Mwari wakuitire zvakanaka. Chirongwa chakanaka ichi. Rambai muchichiita munoti chivana waMwari. Kwandinobva uko hatisati tambochiita isu. But ndiri kuzvinamatira kuti moto uyu usvike. Tinotenda. Ini theme yangu iri pachena, ndauya kuzokuempower. Amen. Mukasaita amen ndoita ndoga. I've got one problem, indozipirwa ndega. Pana muimbi anonzi Hosea Chipanga. Anoridza gitare, otamba iye, oimba. Kushotesa vasina. So famba ineni, ini ndauya kuzoita empowerment. Amen. That's all. I want to empower you to be a better person. I want to empower you to make money. Yeah, panati heaven. Mchadaira zvenyu. Ndakanyora pano, ndakandichibvunza vachivhiya kuti vanhu vari pano vakamira sei. It's Dorcas and Amo. Amen. Zvinosanganisira vane couples nai nema single ari pakati pedu ndizvozvo.
So ndichangoda pane vatauri vane simba ndavaona, all protocols observed. Vakuru vandaona pa list paya vane simba, but ini ndauyawo ntaure zvangu zvishoma. Ndakanyora pano ndikati ungwarire chisavadha chinofira pauri. Nemaitiro uri kuita awa chakabva nasekuru vasekuru vako, but chiri kufira pamba pako iwewe. Because chechi yacho hauchade, kuna vacha chaiko zviri kupera, chiri kufira pauri chisavadha. Wandizwa? Takoti tidarike nepo ipapo. Chechipiri kuma couples ari pano. Warare kuti couple rinobva kuma gonyeti. When the horse and the trailer couple one another. Don't think so. There is always the female and male couplings. For you to be called couples, you need to couple. There is coupling involved. That's okay. Pana kunonoka kubata ndozoti pane group D. Ndaiwendiri group D. Group D mnaizwa ndidi. Inoti nonoka kubata unoramba uchidzokorodza group D. Ndakuti ndidzokorodze show. Ndaribo so handisi kumbokuseka ini ndaiwo muchiwo mu group D. Saka hakuna baba na mai vanonzi ma couples when there is no coupling. So when amai pagadziridze nana baba ipapo mukashaiwa coupling, it means muchato hapachidini. The more you couple, the better. This proverb, actually, the African proverb, you know, when the bird is squeaking, it means there is joy in the house. Kana mubhedha uchirira mumba zvinoreva kuti mune mufaro. Mubhedha ngaurire. Ridza mubhedha yekare iya ngairire. Mukangoreka muchato wapera. So iyo ndangotidarike imeona mai muchitora stock yevarume venyu. Murume haangapedzi mwedzizve. Chingoti hapana. Ndokupera kwazvo, usazviregedze. Ndakanyora futi pano ndikati the process determines the product. Chaidzokorodza zvakare. The process vahuni vari pano ndaona zita ravo. Vahuni vanosenza ku pharmaceutical ndiko washira nditi yes. Ikoko kune process yekugadzira makafino nemapanado. Vanongoseta process kumberi kunobuda makafino. Vanoseta kupi? Kuno kuti kubude chiyuko mapanado. The process. So ndoda kudzoka kune vana. The process ngaibudise masavadha. The process baba musavadha mai musavadha vana ngavaite masavadha. The process pataikura isu process ya mchembere vangu yaidetermine kuti chinoita chimukomana chakanaka. The process mai ko zvino uri kuzvigadzirira murasta kakadai process sunga ku process. Muri kuzvirega iko zvino chakapfeka hat kuchipisa irasta iri kutomera irasta. Iwe uri kuti ndo zvanoda kugara nehat. Process mwana ngaabhurwe aite musavadha. Kana chidya sadza rako musavadha, kani musavadha. Nyangwe achiramba nechemumoyo asi musavadha. Nogara nemunhu anototaura kuti nandidi chechi yenyu achidya sadza rako. Process iyi kunemi single parents kana wasvika pa process iyi unoita zimurume kutaura nebhesi kuti zvibude. Uri weka because ndiwe baba namai kai wewe wakutaurira kuvana vako kuti munomumba dzidza bhesi chirega kuimba soprano kana uri woga. Aishandi apa. Zvinoita zvimarasta zvose. Unomitisirwa nemusikana mukuru wose.
chitogara wataura kuti ukangomitiswa unomumedza mwana wacho. Uchirova pasi so uchita ungati bhuru uchitaura. Kuno kutaura uchinga mhenu zvauri kutaura. Process determines the product. Process wabereki. Gadzira mwana, mugadzire. Gadzira elder, gadzira mufundisi, gadzira maidhoka. The process determines the product. What product do you want? Mena kwewe, tamba iwewe. So ukasaita zvakanaka ukayekedze mutama process aya kunobuda zwana Absalom. Nana Hofini nana Phineas vanobuda. Izvinobuda zvawafana izvi. Zvisingadi Mwari zvachose. Iwe mudhara uri serious asi una Absalom. Achitora zvose. So ngwarira izvozvo. Ngativerenge verse ndipinde pa empowerment yekuti titsvake mari. Amen ona Mwari. Pane wanda shauda apa. Kungofamba chose. Ngativerenge Matthew chapter 5 verse 3. Ndiri kuda kungoti pandinopedza nguva dzangu ishoma. Pandinopedza pano. Pane mapoints andichataura anonga anovhondera vamwe vanhu, but ndichamataura. Ndogara ndakataura kuAfrica kuno. Chatinotsvaka imari kuAfrica. Enda isusu iwawe mvangeri. Isusu we are not 7 days Adventist. Gandipadzokorose futi. We are not 7 days Adventist. We are not 7 days Adventist. We are 7th day Adventist. Pane zvazvinorewa. Isu hatiuyi kuchurch every day. Tiri masavata. Musi wesvondo kubasa. Monday kubasa. Chipiri kubasa. Chitatu kubasa. China kubasa. Friday, you slow down for the Sabbath is drawing nigh. Tidi varume vanoswera kuti Sabata ku church, Sunday ku church, Monday ku church, Chipiri Poti ku church. Hatina kuya kuHarare kuzonamata. Eish, yoyo manje watsvena wadi kuiwa. But tirongotaura na cash talk. Inda ngoyo cash talk. Ndirongotaura no vandainda. Iwe wakavinge imo Harare iwe. Aiwa wakuda kunyaranyara wakavinge imo Harare. Iwe unoda kureva kuti iwewe pamanyimo hapana chechi. Pamanyimo kugokwe hapana chechi. Ko wakarikira kuda zvekunamata kugara ikoko. Kana wabva pamanyimo pakadoma apa special hapana chechi apa. Ko kadoma. Ko sauko. Buda pachena. Uri kuda mari muHarare. Haikuna kunyara kutaura nezvemari. Wandinzwa ka? Matthew 5 verse 3. Ndiverengere vanoverenga. Tingobate zvishoma. Ngenyi iwewe tsvaka mari. Tinoti mazuva ano mataurire edu haya. Zviri nani kwazvo. Jesus in the heart, money in the pocket. Tell your neighbor. Jesu mumoyo, mari muyi. Come on man, zogorodza. Usade kunyamba dauta uchene ba iwewe. Jesu mumoyo, mari muyi. Come on man, Jesu muyi. Mumoyo, mari muyi. Vangeri rinofamba zvakanaka. Vangeri haringofambi bedzi. Rinodawo mari kuti ridini. Ndosaka tiri kuti the common goal now, the theme iri kufamba nesu ndeyekuti Jesu ngasare mumoyo, mari muhomwe. Matthew 5 verse 3. Ndoda kuti uidembichana mari iwe uchaiona kuti inoshanda. Kana mari iripo kama problems ako disappear. Wakomana namona Satani zviri padhuze nepadhuze kana mazogara. Unorota uchitsikirirwa. Iyo iri kushaiwa mari chete. Uyazokuda kudzika nazvo. Mamwe ma problems ari muma couples muma families. Handi kuti vanhu vatombodana nawo. But panozoti kudanana nemari manje pekuzoda kundobudawo kuDubai. Uchibuda uri kuDubai panobva panetsa. Apa muwakidzani wako
ndokwaanodyira ranch. Kana usina mari unodya zviripo, kana une mari unodya zvaunoda. Verenga iyi taimbofamba nayo kare, vhesi yanga iri yangu iyi. Matthew chapter 5 verse 3. Yes, ozoenda kuna Muparidzi 10 verse 19. Yes. Wakaropafadzwa varombo pamweya. Uri kumhanya, verenga kare maverengero ataiita. Tiri kuzasi uko headlands uko. Wakaropafadzwa varombo. Kuma ipapo. Ndopataida apa kare. Ndopataigumira vhesi. Ende varombo tobva tapembera kuti wonaika wakomana. Upfumi haudiwi naMwari. Because pakanzi wakaropafadzwa chii apa? Varombo. It's wakapedza vhesi. Inoti wakaropafadzwa varombo pamweya. Pamweya. Hallelujah church. Pachi pamweya. Wakaropafadzwa uyu munhu murombo pamweya. Mena ako iwe. Ukana uchiri ikoko kweurombo uku, ita zano, shanda mudikani urombo upere. Urombo ukakubata, cheche yacho haipindiki zvakanaka. Because vanhu vanouya nemota dzavo zvishandwa havambofi wakarega. Unoita mudumbu munorira kungati une maulsazika umu, riri godo. Six days thou shalt labor. Wadikani ngati shande tipedze nhamo yemadzinza. Shanda mudikani, ita plani yekushanda. Kana uri murume wese, murume anonzi handsome. There is no beautiful man. All men are handsome. Handsome. Ama yangu riseko yo. I've already boy reshawan. Handsome. Hello? Handsome. Hakuna murume wese iti handsome. Unogozoramba uri handsome. Warume handsome. Tsvaka usamu handizivi. Shanda mudikani unoda kurara stereki shanda. Ungaite shuwa kutenga mapijama uri murume. Hakungotaura hakufunga. Hakungozifunga tichuya pane mkwasha wangu. Kutenga mapijama kuplana kurara. Iwo pakanzi po achiti pfeka nhumbi dzekukwanatso. Iwo uri kupfeka dzekurara. Rara. Murume kutenga mapijama. Kuita mapeya. Pair 1, pair 2. Yekurara. Iyo nhamo yakakubata kurara usina mari. Kurara murume. Mumudzai! Ina handina basa nemurume anoenda Joburg achidzika munyanza. Handina challenge naye nemurume akadaro ini. Anocrossa border achijamba. Handina problem nemurume. Nekuti ndiro basa remurume. Handsome. Handsome. Asi ndiri dambudziko nemurume manje. Andakuwanza mavhesi mudzimai achi ari kuBite Bridge. Ndakutoita challenge manje. Mai wachifona kuti daddy ndina matiro ndiri pabhodha. Kuti chingai wachera zvinoita. Iwe uri pano, vanhu vaMwari Jesu ano hauyi. Tiringotaura nenyaya empowerment. Inzwaika wadikani, kana usina chikoro. Uri kuwayera wakomana. Kana uri grade 7 second term. Seni, grade 7 undega beatanga. Grade 7 second term. Chireka kudada, shandisa mawoko. Zvino iwe unoti uri grade 7, mwoko muhomwe ina handisi garden boy. Rwendo runo ucharamba nemukadzi. Nyango uchinamata sei anokutiza. Nyango uri mudhikoni akaita sei anoenda. Mukadzi wose kana wamupa rudo 5 minutes unoda kudya. Ndosaka ndati murume it's handsome. Tazwe kutamba. Kwatiri kuenda kudenga. Hallelujah church. Tichake takafanana. Hallelujah. Kudenga kwatiri kuenda. Hakuna Land Cruiser. Tonga tichibu. Land Cruiser ndeye kuno. Land Cruiser zo expire. Usato wambofamba wa madziri.
kudenga hakunaka izvozvo. Vana mai muripo, murume wako mutarisi, murume wako ye kana asipo itso, kana aripo mutarisi anotoida Land Cruiser V8. V8 inoita kutinhira 300 series kuti anoida. Zviri kungonetsa. Chimuti wewe mapijama chirega kumapfeka aya. Amuke. Verenga Muparidzi 10 verse 19. Kana nguva dzangu dzakukwana motaura. Ini ndakudza indozipirwa. Pane yandinoda pano. Pane yandiri kudada kuiverenga pano. Inoti pana apa. Naundovhima mudikani. Ndine mapoints atichazopedzisana ndakusummarize. Muparidzi 10. Chimbomira kuiverenga. Let the young man in his quest for a good life go out and hunt. If he kills the elephant, the poverty ends. Rega chimfana chinoda upenyu hwakanaka chindovhima. Kana chauraya nzou nhamo yadini. If the elephant kills him, his poverty ends. Grade 2D ndodzokorodza sho. Rega chimfana chinoda rugare chindovhima nzou. Kana nzou uya auraya nzou nhamo yadini. Tauraini nhamo ngaidini wakomana imi. Nhamo ngaipere. Hama dzangu single parents, pedza nhamo nekudzidzisa mwana. Mudzidzise mwana yeye, mudzidzise. Nhamo ipere. Ita zano renhamo. Nhamo inogarirwa pasi. Zvauri kuite zvekuti haundooni ticha wemwana haiperi nhamo iyi. Ngaitsvaka pekuti nhamo ipere. Kwandinobva ine yakapererawo. Mai vangu yaiti nhamo inofanira kupera. Imi hamuna kumbobata nhamo imi. Ndiri kutaura nezvamafundika. Ivo, my brother there. I was once their garden boy. Nhamo. Iwo uri kuita zvekutamba. Haisekererwi. Nhamo yakafanana kubatwa pahuro rebenzi. Munoziva nhamo benzi kana rakubata pahuro kuti kinchi. Ukanyarara rinoti uri kuzvida. Rowedzera. Ukada kuita nharo rinobva rati urida kuita nharo. Kutongofa kana wabatwa nenhamo. Ende uchafa nguva yako isina kupera. Mena hako. Inini pane wanofa nguva dzavo dzisina kukwana. Ndakazvoona ini. Ita sekerera nhamo iyi. Rara mudikani. Swera uchipedza nharo kubhora. Uchiti takatenga Mbappe. Ngadziperere ikoko. Uchirwa neDimbare. Wopinda muScotland wabuda. Woenda kuMOS kwese uko. Uchiita nharo kukaka. Simba rekutsvaka mari richiperera kuna Mbappe. Pedza. Channeling your energy to the wrong cause. Pedza nharo. Kupedza. Kupera murume kubuda ziya. Uri chii chiri kuku voice kupera chii. Barcelona yangu. Apa uri kuroja kuitira noise landlord. Wari kukupa notice futi. Mira ndipedzise kuverenga iya nditsanangure. Let the young man in his quest for a good life go out and hunt. Enda undovhima. Vhima mudikani. Hakuna nhoro dzinouya mumba. Enda undodini. Enda undovhima. Hakuna fishi dzinobva muna chivero. Nyangwe dzakasviba dzichipinda mumba mako, dzopinda muhozi, dzopinda pachiredzo dzoti ndabatwa. Hakuna pipi rakadaro. Muvhimi wese nyangwe usina maworms, enda nechiwedzo upinde nacho kuna chivero. Nyangwe usina maworms, pane dzimwe dzinofarisa fishi dzine mawara. Dzekuti kwangokanda dzisina dzinoda kuona kuti chii. Dzongo hakira wobata usina worms. Enda unovhima nyangwe usina mbwa. Uingori na tsvimbo unosangana nenhoro iri kubereka pakaita zvimwe. Unoda miracle ripiwe kuti uite mari pasina zvauri kuita. Ripi
Mwari odzikisa mari kubva kudenga ungainhonga iwe. Yatinonhonga $10 aya. But kana iri 10,000 yakaanza kuita hipi kuti ga iri nyuwana aunhongi iwe. Unotaura kuti hemone zvandabona pano. Pipi ra Mwari rekuti vanhu vakomborerwe hunge wapinda mudziwa. Unei? Moses unei? Moses unei? Zvanzi ndine chimbo zvikanzi ikande pasi. Unei? Kana tuckshop hauna unei? Ko wakakwidza zvinhu unokwidze iwo. Unokwira BP. Wachazvikwidza uchibva pano vari kukwidza. Uchingoti gato ugedzera kwira. Iwe utolugeti wachingokwidza, iwe unobva ungokwidza ufonera musikana kwetuckshop. Ufonera musikana kwidza shuga kwidza. Ndoenda papa meno chingokwidza. Chada kupedzisa nevhesi yangu iyo. Iri kuna muparidzi. Reka ndingopedzei. Uchiri pana muparidzi hapo kapo. Let the young man go out and hunt. If he kills the elephant, his poverty what? Poverty ngaipere. Namo ngaipere nezita ra Jesu. I want to declare an end to poverty. Hallelujah. Come on man. Chichindu izve prosperity gospel dzaifunga kuti hazisi zvedu. Namo ngaipere. Hamusi kudairaka. Daira yaskana. Namo ngaipere. Namo ngaipere nezita ra Jesu. Imwe madzinza yekuti ukabata mari kuchecha hauchauye ngazvipere nezita ra Jesu. Tinotokuziva kuchechi kuti abata mari hauyi. Ende ukauya unomirisika kumberi kwesangano kuti ane mari uyu. Nematsotsi anozva kuti ane mari uyu. Nestep yako. Chimboti kana wabata mari wodzikama. Ndosaka varungu waisa mari mubhengi. Kuti kana yamboenda mubhengi, you will settle down, then plan better. Cash is not profit. If the elephant kills him, his poverty ends. Kana watsikirirwa nenzou zvavarana nhamo yadini yapera. Ndozvatinoona nhamo ngaingopera. Ramba uchikuza. Paunofa wafana wakwari kuenda kuguwa kuti zimweri ngarisabate wana wedu. Iwe wakaro ipapo paurototoro dai mweya wasekuru sabatani. Mweya wekurara nemapijama ngaupere. Vereka muranda washe. Muparidzi chapter 10. Yes, 10. Verse 19. Mutambo unoitirwa kuseka. Mutambo unoitirwa kuseka. Uye waini inofadza upenyu. Waini inofadza upenyu. Zvose zvingawanikwe nemari. Zvose zvingawanikwe nemari. Shona kunyima. Mai wapa. Ameno kwayaenda. Verenga nechirungu. Shona. Shona is not rich. Thank you. I got this statement from Nyanga. Inotiyo. Kana uchida kuti zvifambe muupenyu. Wana mai muripo handiti? 2 liters inopedza mwedzi. 5 liters inopedza mwedzi. 20 liters inopedza mwedzi. Kana uine program yekuda kubuda kuroja 2 liters inopedza mwedzi. 5 liters inopedza mwedzi. 20 liters inopedza mwedzi. Vazvibata. Pauri uri kupe hauna project. Pauri uri right. 20 liters uri kuikorobhesa ichipera. Asi kana uine project yekubuda mugomba renhamo 2 liters inopedza mwedzi. Chikwana uchitaura kuti iko zvino kwedu kwandinobva kuEast uko. Kana zvati womera tinotsvaga stand yangu inoti pangu kudema. Tinotsvaga stand kudema. Wana mai vamunoona wanoda kunzi apa ndepawawo. Zvino iwe uri kutomustressa BP yake ndeyekuroja. Kuroja kunogwadza. Kwane malandlady mazuva ano. Kuroja kunorwadza. Kana zvaita mushe 2 liters inopedza mwedzi. Rongeka mudikani. Tora mukana nguva yekuti wamboita mari. Chengetedza nekuti nhamo inogona kudzoka.
Ainonoki namo. Ukafarisa inodini. Inovuya. Ukaita zvekutamba iwewe. Kana wamboita kahonda fiti ukasaita zvisiri unodzokera futi mukombi. Wakunetsa manje. Wakugara panogara vanhu vatatu uri wega wakadai so vanoti garai mushe. Inodzoka. Famba mukristu. Kiu yaunoona panze yese mumaraini. Vanhu vose vaunoona vakaunganawo kwese kumasowe. Wari kubuda mugomba renhamo. Yotamba nemukana wapiwa. Wambobuda. Watomboenda. Paparapara. Si. Wakutanga zvemuno unozongomanya kukiuka. Unzwa kuti tiripo takatowanda tarisa kuone kwese vanhu vose varida kuti dzokera kubheki kwekiuko. Verenga 10:19 tapedza nechirungu. Verse 19. Yes, ndane 5 minutes. I want to highlight some few A things. feast is made for laughter, Yes. and wine maketh merry, Yes. but money Answer. answereth all things. Mari inopindura zvose. Hello? Iwe mzawada, mari ndiyo yaunoda ugwariwe. Damari, usaite chimaungwe. Nyati musaite chimaungwe chekutenderera unodei. Wauya pano pachachati enda mukona uti Mwari ndipeiwo mari. I don't care. Ndipei zano. Ndipe nditewo mari. Tsvaka. Tamba nevane mari kuti uitewo mari. Shamwari dzako idzo. Dzibvise idzo hapana kwaunoenda nadzo idzo. Ekuti ukasungwa kunto wakomana ndabatwa ndiri pambare uyaione $30 vanoti tokunamatira. Prayer shall never replace duty. Unoda kunyanya kunamata iwewe kunzi prayer warrior apa pade munamato apa. Panoda mari. Pedzisa na Mparidzi. Mparidzi 9 verse 11. That's my last verse. Ndakanyora pano. Chipedzisa nevesi iyo. Ndakanyora pano. Love God. Amen. Number 1. Idani. Damwari. The good commandment. Love God. Kana wada Mwari. Love people. Ida vanhu ndio vane mari. Morosa vanhu. Ziwa vanhu. Kana uchitengesa chinhu unoda vanhu. Iwe udi vanhu kapechi rako ucharidya woga. Ida vanhu. Dzidza kuda vanhu. Ziva vanhu. Social power. Ukaziva vanhu kiuwa umira nekuziva vanhu. Nyangwe kudenga ukasaziva Jesu aulume. Idi kana uchibereka vana wakawanda ziva vanopa mabethi. Unongora mujimira mkiwe mabethi. Iwane wana 5. Unomira wairi wechitatu wakutozika ndadzoka shamwari wandikanganwa here. Ziva vanhu. Ukaziva vanhu waita mari. Ukaramba vanhu wazviramba. Iwe uri kuredza pasi kwerwizuko. Shamwari dzako dziri kumhiri kumusoro kwedhemuko. Achakuudza kuti wavhurira dhemu ndiani? Iwe usingadi vanhu. Ndiani achakuvhurira? Kana uine shamwari dziri kumusoro dzinokudaidzira. Shamwari, dhemu ravhugwa, ibva mumvura, unotogwa. Ida vanhu. Vanhu ndivo vane mari. Power. Vanhu vane mari. Taura munhu ari pedyo vanhu vane mari. So pose pandinofamba. Hello makadiniko. Ndetwa elda dengori. Munita zvechigara. Munita zvechi. Ndimi muri kupi? Ndimi webhengi, ndimi muri zvebhengi ivivi. Hallelujah, ndimi muri. Ndinouya kuofisi kwenyu. Right. Ndotsvagirwa mwana wangu nzvimbo. Right. Ziva vanhu. Ukasaziva vanhu nyasura mwana hapindi nyangwe aine 4 points. Inozara nzvimbo. Ini wangu ane 20 points haripo kare. Vadengure vauya. Ndoziva vanhu.
vanhu ndivo vane mari. Ziva vanhu iwe. Vanokuudza kuti kuno kuri kudyira. Haudi vanhu iwe, haudi kana pamba pako munogara muri vaviri, haudi vanhu. Ukarwara uchazvitakura. Hauzoiti vanhu iwe ndiwo vachazokutakura bhokisi rako futa. Show interest in people. Know their names. People are money. People are gold. Gold in people. Ndaitaura naTezvara wangu wamusemwa. Ndikati Tezvara, iri zimota iri chimbondibaiwo kati. Zvikadzoya utore mukwasha. Kuziva vanhu. Kuziva. Uchatoona ndiriposa. Zimota rinotyisa. Wekutenda kushoma kuti uyo akaromba. Ziva vanhu. The defeated have got excuses. Ziva vanhu. Ziva vanhu. Vanhu ndivo vane mari. Ngativerenge vhesi yangu yekupedzisira. Ndigare pasi. Ziva vanhu. So I've made it a point to know people. Well connected. Handifine nzara kana ndichizwa vanhu. Pane vanoti bokaniko unotaura kuti imi munoita sei kwemi kubasa kwenyu kuri kutenga ma t-shirts tiri kutsvaka ma t-shirts watopiwa order. Ziva vanhu. Ida vanhu iwe. Zvinono muri zonu chinhuhirwa. Phone once apa mari hauna. Tine machinda vanoti handihanzi phone yandisingazivi. Unosvikana wapa level iyoyo wa right. Ini phone yese yafona ndoitevera. Because it's a lead to a cell. Right. Every phone call to me is a lead to a cell. Yeah. A missed call, I'll call back. Hello, Mati. Mambo ndifonera. Right. Unwaga pati ndiri kutsvaka basa. Umana. Unoita call back uchinditsvaka basa futi iwewe. Zvinoita here? Ivi munozonyanya. Haikuno uita call back uchitsvaka basa zveiwewe. Unongoshinga. Murume haiti call me back. Come on, man, murume. Unoita call me back sure. Ndazangana nemapurisa aya ema radio license. Tinumwocho asingati kubhadhara radio license inondirwadza. Waripo varume vakadaro varipo asingati radio license. Tinumwocho. Ndasangana nawo ndibva ndasunga kumeso. Zvikanzi hamuna radio license. Ndikati hongu handina. Zvikanzi bhadharai, ndikati handina kana mari. Zvikanzi fonerai. Anokupai mari. Ndikati ini zera rangu rino. Pane vandingafonera kuti uya undipewo mari ini. Ndakati mwanangu wanotofonera inini. Vanhu vacho vanotofonerani. Ini akaseka ndikaenda. Zera rangu rino kufonera. Baba wangu wakafa ndofonerani wakomana. Tamba unerera izvozvo. Halo mudhara. Ndokumbirawo ndabatwa panapa nemapurisa. Mudhara wangu ari kurusefa. Werenga verse ndigare pasi. Paris chapter 9. How many minutes, sir? Paris chapter 9 pa verse 11. Verse 11. Ndakadzoka. Ndikaona pasi pezuva. Simukai Samaita. Yes. Ndakadzoka. Ndikaona pasi pezuva. Yes. Kuti unomhanyisa. Asi iye unohwina. Chipoisa chikunu. Mabatera. Come on. I want you to think a bit. Is this making sense? Is this making sense? It doesn't make sense. Anomhanyisa ndiye anofanira kuwina. Hello? Anomhanyisa ndiye anofanira kudini? Hello? Mabona? But iri kuti panapa anomhanyisa handiye anodini? Anokunda. So zvinoreva kuti nezvindekeya zvinodini? Zvinokundawo. But chinzwa iwe chindekeya kuti ukunde. Ndio pandakupedza napapo. Inzwa. Aungokundi uri kumaterraces. When you love Liverpool, as long as you are in the terraces, there is no chance that you will score. No matter how good you are. I know you love Manchester United, but as long as you are in the terraces, as long as you are a supporter, you will never score. Nyawaka pecha Maria Kadini. What is wrong with you? How go see? Uno go as I say, I'll fight
nyangwe ndiri chindekeya kana pabhenji ndine mukana wekuzogowesa Ronaldo akachoka gumbo ndinonzi pindawo kusisina mamwe masabu zvonzi dini ndine machances chedzi kwakamudikani hapana mari yaunoita usiri mutransaction zone hakuna unokunda wanomhanyisa kana wambopindawo muringi nawo. So for me kuti ndikunde Bolt mamuziwa Bolt aidada akadai aibowa one but one wese waizwa kuti 1-on-1 hapana anomudini but one wese waimhanya nawo 10 hour waiziwa kuti tinokundwa but waiziwa kuti peradventure vhesi iyi inogona kuitai. So waingomira on your marks varimo uyaizoda tibude wakomana wozewezerana panobudika era pasambanyika zvonzi hatikundi hatiindiba but tongoshinga sevarume. Murume shinga iwe shinga kuvhima unobatawo kana nhoro inogwara ndiani anozoziva kuti yaigwara. Ndaidzvara kudai imi vana maiwo dzidzaiwo kukuza kuza bhazi rekumusha kwako hapana rimwe richauya nerodhi yekwenyu hakuna rimwe bhazi rinouya kwenyu kukuza iroro iro uchitori kuza kamunoni rinobate iri mukai kanisa mukai Nyandoro kamunoni tinoenda kubhorodhero Nyandoro tinosvika imo mubhuruku chaimo kuti kava nezita raJesu haleluya uchiprofitira murume wako nevana wako waprofitira pamwe peradventure many things can happen. Chinzwa manje on your marks papaona come young man come I'm finishing off now. Iwewe tokuti Bolt uyu ndi Bolt uyu mpana anokunda vanhu vese but ndida kuti uzoti taakumhanyaka wobatwa necramp ini chindekeya ndokunda ndomutsvaira nekudaro abatwa nechi uyu on your marks get set go batwa necramp wakuma muri kundoona wanhu wese wembirire maoko ndarova ndawina nekuti ndiri mugame ndagowesa naBolt nekuti ndirimo ndaita mari nekuti ndiri mubusiness. You don't make money when you're not in business. Come on man, you can tengesa madomasi tengesa nhengeni story nani tengesa tsupfu handizivi kuti ungaite sei. You have to be in business to make money. There is no miracles if you are not in business. There is no nothing unless I don't know have something. Bolt nomudini pinda mboxen iwe muboxen muya unorowa mudikani asi warowa zizora zvimba mari yapinda medemo uchikutowa uchiti tarisa kuti yapinde remo account because ini masongo achadini tinorowa warume business is not easy kuna zvibhakera uko kwakaoma uko kunze uko but tinouya bedzi tinotsoka nekuti akatituma akati 6 days thou shalt labor. Labor haisi yewakadzi labor haisi yewakadzi ndevarume wakadzi vane labor yavo no ava wakadzi ava vakasimbawo isu vanoti dosi yepeni iya ikapiwa varume tinofa hatina kunyanya kusimba zvekurwadziwa kaisu ikauya yeyo vanoti inodzi push imurume akangodzi go tomboti zi labor. So madzimai labor yao iwe ungodzibiriwo mudzimai wako here oita labor ngani iwoti wokushandira futi iwewe kushandirwa nemukadzi iwewe uchitoombera kuti vaita ozokuberekera futi vana vari musitamako aiwe nyara maniwe ita munhu kwaye shanduka enda kudhamuko kana zviwedzo zvaramba ita dzekupindira zviwedzo zvinononoka pinda uno kuti ndo zvekuchimainini pinda murume pinda
Labor yemurume chinotwasanudza murume kushanda. Murume akasashanda akasaita joku chairo anoita nhubu anonetsa. Murume akauya akataku ende wana mai wakaroorwa wese musamuzwire murume. Murume akasadyiwa anongodyiwa. Regendipedze. Regendipedze. Shawari ndipo 5 minutes chete. Aina handidzoki kaenda topedza ndobva ndaenda. Ndauya nemukwasha wangu. Mazuva ano ndofamba nemukwasha wangu. Ari kupi mukwasha wangu? Oya ari baba mukwasha wangu. Anoda manotsi kubva kuna baba. Pedzisa verse. Inoti chi? Pedzisa kokupedzisira. Ndoda kukupedzisira wachifia. Time and chance. Une simba asiye unokunda pakurwa. Tapedza ikoko. Enda kokuti. Wakachenjera asiye une zvokudya. Yes, uye shamwari. Tipedza. Vanhu vane jera vasiwo. Asinguva. Vane fuma. Vanhu vane mhizha vasiwo vanofarirwa. Asi time. Asi unovirwa. Wose nenguva zvinoitika. Shona. But you kupedzisira noti pa time and chance happen to them all. Time and chance. Mukuru yaika 2 minutes. Come my brother. Taimboita fish tichikura. Muchikuisi wa game fish here. Taimboita mira apa yopa sasa. Bata itambo imi. Taimboita zere game ndaida singaiti. But I said zoti no revene chirungu ndiri group 2D fish wakomana. Now fish kuna wafana wasinganonoki. Tatona. Murukiona. Wanongo yeso makamboona. Kungodaiso. Watodini. Awadonokewa kungotanga zvibhizimusi zvawo kungobata lead guitar akutoridzaeka lead guitar chakutoenda but pane vamwe manjiro yokomana kuti iwe itaka zvako iwewe wona ndiwo wakamisa kambani isei chitangawo ndocha ndikareka wanonetawa mukana unodini iko zvino nyika yaneta wakuda kuita zvamuteka unofa. Ukanonoka kucrossa. Kurwizi rwazaro. Chitogara uri ikoko iwe chitorofa uchishanda. Wamba shanda. Shanda kwakanaka. Asi hauzodyiwo zvaunoda kushanda. Because ndezvewamweka. Ende kana ushandira Herodi asingazivi Mwari Sabata enda kubasa. Ungarambe seizve. Herodi ari ku. Murumbu wako achienda kung'anga ungareke kuenda kubasa neSaturday. Achiita zvekuromba. Wotaura kuti handiende anokuti iwe. So ndiri kuda kuti chikwe. Kana mukana uripo tanga. Nguva ichiripo tsvagawo zvinoita kuti Mwari akukomborere direct. God is looking for ways to bless you. But you need to start something. Whether small, whatever you can. So that ubude munhamo. Kana yawanda inonzi nhamu ina yuye. Na yu. Wangada wanoti Mwari. Ini ndodawo mari. Usanyare simuka. Tauro kuti nari ndoida marini. Kudenga hakuna mabenzi. Mabenzi hari kuno. Kudenga hakuna Land Cruiser. Land Cruiser dziri kupi? Chimbofambawo pamusoro pemvura. Unosvika fambawo sapita. Kana wazonyura unodaidzira kuti tenzi ndonyura. Ndakunamata newe. Ngatinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga. Mune zano nesu. Zano renyu guru makaripindura kuna Peter. Peter paakabvunza. Tichazoweiko Mwari? Takasiya zvose tikakusarudzai. Imi makapindura Peter mukati. Hakuna anosiya akanditevera asingakomborerwi muupenyu huno zvine zana nehuchauya. Toda kuti mutikomborere huno. Todawo zvakanaka huno. Todawo mukomborere mabhisimesi edu mune huno Mwari huno. Then hwedenga huchauya tinohugamuchira. Maita wasimuka vana mai nana baba. Dzimwe nguva madziva atiri kuredza anoita kungati asina fish. Wana Peter wakasvikawo padziva rakadaro.
wakati usiku hwose Mwari, we have been toiling, this river is empty. I instruct you, God, to tell us one time, cast your nets on the deeper end, and we shall have a catch. Taiwo timbobate howe. Onai vana havasi kuenda kuchikoro. Nyika yotiseka kuti onai Mwari wavanonamata. Munamato waJabhezi mumwe chete. Mwari ndikomborereiwo. Enlarge my territory. Musaite kuti ndisarwadziwe neupenyu huno. Maita imi munoti God granted him that. Maita yenyu wana mai vauya nana baba vari pano. Ma business owners ari pano. Wose wakomborerei. Muzita ramambo Jesu tanamata. Amen. Mwari akukomborerei. Amen. Tosangana muroad nema Benz nema Land Cruiser. Ude upenyu uyu mwana wamwari. Unozipa uyu. Amen. Sokora kanaka kunesu wafambi apotino enda pasipo asimu ponesi achazo uyaje kutonga umambo wake ariku uyane kukasika Jesuje arikutoka Deva fami wake Vachazotora apo Jesu ouya Makua hekare apo manorara Wafafami wakafana Kristu Vachazaruraje anu anomuka Vachapona pamwe na Jesu Ariku uyane kukasika Jesu je arikutoka Deva fami wake Vachazotora apo Jesu ouya Tichasangana kumusha wekudenga Tichaimba nekuponeswa Vaponesi vovachava pasirese Vanamate mambo wedenga Ariku uyane kukasisa Jesu je arikutoka Deva fami wake Wachazotora apo Jesu ouya Hallelujah, amen, ije hallelujah Nekuda wirati tichashika Namata simbira kufaradakara Topeka biriye kudenga Ariku uyane kukasika Jesu je arikutoka Deva fami wake Vachazotora apo Jesu ouya Hallelujah, amen, ije hallelujah Nekuda wirati tashika Namata simbira kufaradakara Topeka biriye kudenga Ariku uyane kukasika Jesu je arikutoka
wafalme wake wachazotora hapo Yesu huya. Ndanzwa kona kesesa Yesu aponesa iroso sokora ura. Yesu aponesa siwisa ikatese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma. Yesu aponesa tumira ipanyanza. Yesu aponesa utanyi manyangati. Yesu aponesa ibanyi oshizua. Kana wanuka muta ibira nibakuwa. Yesu aponesa ipamwea. Yesu aponesa kutindu titizona. Yesu aponesa naita kuponesa mumako moneninga riyore kukurira. Yesu aponesa ipamweya. Yesu aponesa kutindu titizona. Yesu aponesa naita kuponesa mumako moneninga riyore kukurira. Yesu aponesa Yesu aponesa kutindu titizona. Yesu aponesa naita kuponesa mumako moneninga riyore kukurira. Yesu aponesa. Tanzane sikomborero moreko wabatenzi wamwe rikukashera madonwe one penyi hakoneni honeni madonwe one penyi honeni madonwe one penyi mo Sunday forever.
umbo wa Jesu kule unyara ronde penye onene madonwe one penye onene